The water is worse now. This water is. Hey! River North. Yes, Benegant. Yo, ID man. Yo, yes. Mamuka say mashofa apo mamuka say zvino zvandikutora izviri kuitika pana R54 rodio yekubva muna N3 uchienda ku Mieton N3 Mieton yo Fernaken kubva last night kuma 11 inini hawazi endofunga kuma 1 tengara try anzi aka ningirina mfesu yanzi aka famba ne 1 vhiri raka ningirina raka ponja then rim barabata moto kutsva kwaita tengirezo ndiri pano ndofunga kubva kuma 1 am up until now and we are vavanhu vekudzima moto vanzi vazama kudzima moto ana kukwanisa kudzima moto and they are expecting like another 4 hours kuti chinhu chipere kutry ichi then wozotanga kushanda saka haa varida kuenda kunana Fernaken uko zvichienda kwese uko kuachinjairot panapa zvakatonwa doro zvakamwa bhawa panapa ma1 zvadiwa ndiyacha.